panguva ine zvanzi kuda kwachitagwirei izimbani kumoti panguva ine ikonfonza vanatongwarara varukuya vachimbloka vachimuti maambitions ako ekusucceeda mutungamiri wenyika they are going to be crushed. Panguva ine vaya vachimusvotesa vachiita after spending mamillions nemamillions. Nyika yese inoziva kuti Tagwirei aiwa ndovaridzi vadzo mari. Takaona vachitenga mamota vehicles, takaona vachiisa dzimwe mari kumasports, taona vachiuya vachisponsor maartists and the likes. They did a lot. Panguva ine zvonzi wozongoya kungokrashawo rakasha zvakadai. Sadapinda mashoko kudai panguva ino neBBC. Pedwa subscribe or like on the bell icon. BBC Zimbabwe post a video ratungwarara amakaona over the weekend achikarasha achibloka Tagwirei achimuti aiwa tingori nemutungamiri wenyika mumwe chete, hakuna mazuva anoraiza at the same time. Panguva inoi tona BBC inobudanjira achiti after spending his money buying cars to ZANU-PF affiliates, now they are throwing him under the bus. ZANU-PF for you, good luck kuda Tagwirei. Azvipere moshe ndo mashoko anoitwa panapa neBBC. Vamwe ndo vari kupinda vatara mashoko achiti these guys vanowirana, vanatungwarara vamuri kuona ava nana Tagwirei. Now mapictures vanotoonekwa vari vese. Zvonyatsozikamwa according to macritics. Vari kuya vatara mashoko achiti vanhu vanotowirana, vanotozivana, and you macitizens muri kupiwa just a warning kunzi chenjerai kuti ZANU-PF inozozikanwa kunzi ine vanhu vakangwara. Vanogona kuacta as if havawirirani pamapublic displays vachiya vachitukirana vachiita sei, but vangori necommon goal just to extend the term yemutungamiri wenyika inge iri common goal. But panguva ine they want to distract you vachiisa tension yamuri kuona iye vachiya vachitukirana vachiya vachilebhurana vachiti iwe wakuda kusucceeda mutungamiri wenyika. Mashoko ari kutogwa nevamwe panguva inai, but tikaona kuti vamwewo again vari on the ruling party ZANU-PF they are now aligning themselves. Vamwe vari kuzvialigna nomutungamiri wenyika President ED Mnangagwa, vamwe kuna Tagwirei, vamwe kuna Tungwarara. Vangotidza mafunguro enyu muri kuve pamusoro pechitiko ichi. Kana comment section medu mafunguro enyu, so subscribe or like, hit on the bell icon.